mazuva maviri adarika ayo kune nyaya yakamuka ichitenderera ende makaiona mese atinoda kutaura nezvayo nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana because munoziva guys even tikada kutanga kuti kutaura nezvenyaya yacho vamwe vanotanga kuti ndechokwadi here vanenge vasiri takakunzwisisa because vanotanga vainzwa kuti yabuda kumwe kwese zvotanga pamwe isusu tinenge tichiunza nyaya dzisidzo asi nyaya yekuti tinokasika chete kuona nyaya totakasika kubudisa so nyaya yakabuda panapa yenzi pane maolympics vakaenda out kwavakaenda saka nyaya iri kunetsa iyi maolympics iyi manje vari kunzi vanhu vakaenda navo manje vakawandisa ndio nyaya iri kuitika muno muZimbabwe makabva vashoma ndio vaenda kunoningirikina kuti vanoparticipate mutambo yaitika but panapo ndiri kuona pakatonzi VP General Retired Dr. Christian Chiwenga has arrived in Paris, France ahead of the official opening of the 2024 Olympics this Friday. The situation iripa but ndikuzoona nyaya iyi haina kubata vanhu vakawanda because ndikutonzwa vamwe vakutanga kutobudisa nyaya dzimwe dzetisinganyatsonzwisisa China has 338 athletes and the sports minister didn't even travel. Zimbabwe with 7 athletes has 67 officials including an aligning ceremony. VP Chiwenga ari kubuda ari kuti 67 government officials accompanying 7 athletes to the Olympics. Does anyone know the extra budget for this trip? This is plundering national resources. They failed to test of stewardship. This we condemn without fear or favor. In the parikubva pabudo imwe irikubva nekuzambia irikunzi Zambia has 32 athletes. The Paris Olympics with officials from Team Zimbabwe and 0 officials from government. We have a country and load shedding to fix than send tens of government officials to get free per diem and be loitering around the streets of Paris with Zambian scarves. You know, vanhu vakawanda vanakubatwa nenyaya iyoyo zvakanaka. Vanhu vakawanda vari kucomplaina kuti anyway mari iyi yenyika dai yashandiswa zvimwe zvinhu zvine musoro zviri nani. Hatisi kuti zvedu vamwe vacho vari kuenda ikoko vari kuita uori nemari no, asi vari kuzinzi mashandisirwo airi kuzoitwa budget inenge ichienda ikoko, type yevanhu vanenge vachizonzi vari kuenda ikoko, inyaya dzema-athletes. Why vatadza kungoenda ivo chete vari kungonoita zvamutambo izvo vari kufambira izvo umwe vatoakambana vabva vatonzi vakutoperekedzwa nedelegation shuwa kuita kunge pari kunoitwa zvimwe zvinhu zviri extraordinary kana zvimwe zvinhu zvinonyatsoshamisira but nyaya imwe kuzosumuka ndeyekuti muno muchaimo pari kutotadza kutonzi paitwe national teams edu vatambire ma-friendly matches munyika mavo vachinotambishandisa ground outside Zimbabwe kuSouth Africa nditi but iko zvine zvari kunzi vakutakurana vachienda ikoko. Mari iyoyo dai iri kutoiswa pakanaka ichitanga kubuilda nyika yedu because delegation iyi painotoenda inogona kutorova kana million most of the times zvinotoitika it's normal. Makainzwa imwe delegation yakambobuda imwe ichinzi yaiflyer 11,000 USD per hour private jet ranga raendwa naro nevamwe vakamboenda vaya mazita tichanyatsotaura ndiani zvedu but 11,000 per hour. What more this delegation inenge nemutevedzero womutungamiriri wenyika. Ameno muri Zimbabwe kuti munoona sei nyaya iyi iri kuitika ndozvinhu zvatinenge tichisangana nazvo zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe.